Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Mulibanja zikuanga Mwadiwa zugo kulitane kumachokera kulise kumpa zugo mabwera asakule wadachita dzulo anzi mauya sekuya kwa sekutala kwandikaita nezulo wadidita uya sifana kokuno mundu kupone kwatiri kokuno ndikupi kwatiri kuno kumboitwa ko Kanteresi Mozambique kumosa chadidi kokuno sabuko nyumbani kokuno sabuko ndiani kuno Kanteresi asabuka lideri ambaye uitwa amakosa mambo amba sitalake matsiwo zvakanaka dzukuru wangu zvakanaka dzukuru anditika imbano kubwera kwadachita kokuno ndabwera nkhani yabira nini kuya kwandikaita kuno kundakaingira bira anditika okay nkhani dzenyu ndadzokata msikana wayo umweyo pabira ndakamuudza kuti azobwera kokuno mimi ndakasangana nemusikana pabira achipa chichemo chake kuti ndakazomuudza kuti wozouya panapa mangwana nditaure nemi anditi ukumva mulapaji ukunzwa ere mkomana so pamulipa mama ari kupona amai venyu ari kupi mimi mai adafakisere kale adafa akafa popai baba wese ndio adayambirato yo kopo msikana wayo kudzati wakhala kuponi wepo youza ere kuti hanzvadzi yako ikugara kupi ndamalizira kuonana naye kale mazindabva kuti alipo mufuku uyu hanzvadzi yako ya tsiku limodzi pakuita chani ndamama samu libose chadidi na umweyo mbale wangu iye hama yako chaiyo mweyo mbale wangu chaiyo mweyo kopo tangweranyu kuti wepo kuti andamalizira kumpeza kale ndikundomva talipo tangweranyu siri kufonerana kufambirana pamwepo hanziwo sei ukuta kuti wakapedza kumona kare mimi muchigara munharaunda imwe chete uye iri hama yako so kumwepa mpane mbadzivhesi sambo bwino kuti chane chikuchitika inini ngatauri zvadoita manoa reka ndireve ndafuna kuyamba kumubvunza mwe hanzi iwe mbomira ndida kutanga kubvunza yeye kutondidzimba iwevo ufiti nawewo hanzi iwe uri muroyi kana kuti kwete pano dzakurodzadzo nada auroyi nada nembalodza lini ine chinonzi uroyi chinzi kulwanga hanzi unoziva here kuti chinonzi uroyi chii iwewe imbadzwa lini kuti chimbachemerewa uroyi icho nchani saka wapo kukana tano kuti ulipo ausi nawe mfiti wepo hanzi kuwewe kuramba sei kuti ausi muroyi iwewe komwe pano nembamuka lini usiku iwepo iwewe chaiye dati umve wamva ndauti uteererese wanzwa uwepo nawe mfiti ukupita kadya nyama hanzi iwe hausi muroyi anomuka usiku achidya nyama dzevanhu unzwisiwa umva ndikubva ufiti umu muntima mako uroyi wako uri mumwoyo mako ya pamwepo nifuna mundu uzembo bwino zipurike pano dzukundinesa iwe moyo wako danaka bwino iwe moyo wako haiti kutoti mwoyo kanaka iwewe ende pano mtima wangu ungukhusi uli right hanzi uri right here mwoyo wako iwewe ungukhusi chadini ndifuna kubwera newe kumambuya handi ndoda kutanga ndadzokera newe kumashure ndikuye uchidzi umva wanzwa lewane ndakudzokera nawo kumakole kumashure uko lewane bwino 2007 2007 umva wanzwa
Vesesa. ndakatala 2007 unofunga chiwepo. Hanziwo ndakatala 2007 unofungei. Tupulike tempo imwe pano ndikafuna kukonza nyumba yangu ni pano. Ule limwero. Limwero ndikafuna kukonza nyumba ni pano. Lojimiri sete. Mwafuna kuakaimba wepo. Wenda kwa akaimba wewe. Chadidi. 30 rooms. 30 rooms. Chadidi muda kufika kale umuyikwa tupo muchiona nyumbani. Nada ndifika lini kumuyikwa anthu ndikuzipeza mumuno mthale manga. Ana ndikuzoona muno mudale mango kunzisa. Vesesa. Ineitwa Chidegule ndo zina langa. Hanzi nini ndoitwa Chidegule. Umva. Hanzo. Ukamvanise ku Chidegule ali ku Zimbabwe. Hanzo kanza kuti seku Chidegule ali ku Zimbabwe mu Harare. Ndine pano. Ndini. Hanzo. Umva. Ndakukuza zvidachitika kumambuyo zvafika nasuno pa ntugumane. Hanzi ndoda kukuza zvakaitika kumashure kuti nhasi tisangane panapa une matambudziko anditi. Ya, kumwepa ndokobva ndiuseni bwe. Iwapo paya wako adafitiseri. Baba wako yo wakafa. Vatozvimiri doshi. 2002. Hanzo. Kale. 2002 pakafa baba wako. Baba wako afitiseri wepo. Baba wako afa iwewe. Wonga mulapaji mkomana mkulu. Iyo ndiongo mkomana mkulu musha. Kalibembo unango. Wanango wese asikana. Awamwe wese vasikana. Wepo ndiwe mulapaji weka. Iyo ndio mkomana wega. Wepo kugula mimba. Yo akuita mimba dumburuombe kumakaro. Baba wako wepo angala moveti liniyo. Hanzi baba wako andiro anga ali moveti. Kalutiku. Wepo ukatinada popano zvese zvanga zvintu zvese. Awewo katora zvinhu zvese wakati zvinhu ndezvangu ndiri mukomana aripo. Komo ndine ndikhalira lapashi mkulu. Takatokula tichishupika. Iwepo inde wangala mulapaji mkulu. Iyo ngo mukomana mkulu chokwadi. Koma mama wako udadzadzingidzira chani pamuyi. Amai wako wakadzingidzire chipamba. Komo amuna wawo akadafariseri ankhalira chiyani ndati nkhasa iwo achoke akalodombo na mamuna munango. Saka mama mulume wakafitiseri wepo unatsimba lokwadzingidza pamuyi. Hanzione kodzerero kudzingidza amai wako pamba pawo pawakavakani mulumo. Ndaona pamwepo kuti iwo kuti adzaferembo manja mwangumu tidzanesana na abale wawo. Akunyeba. Inye mombe. Inye mombe. Inye mombe. Terengo kuno mwenzi. Hanzi nitererai kuno kwandisika. Wepo nawe ufuna kumenya nsikana. Hanzi yo sadiki wanza hashaka kuda unga. Wepo nsikana ndi afuna kutochita hasha. Hanzi yo nsikana ndi afuna kutogumbuka. Tangu nsikana wewe akagula kwenye kushupika. Hanzi akashupika nsikana yeye. Asibaba wenye mimba adashanda chandra mwipo ana mama. Hanzi baba wenye mimba akashanda Sungwenda chandra. doshi mombe. Dzakasiya. Abatsara 5. Umva mamsana kalo pamuyi. Mamusina mota pamba. Yakukandira mombe. Murayisa kubone kalo. Mota ukaisa ukeyo. Shanda dzanambo karo kuti uyimuse kulambirato ne. Yakukandira huku utakati kuteita so. Kunesa. Mama wanyada zafiriseri goleripo. Hanzi amenya akazofa gore. Nandi kumbale ukudzambo ugolera dafariseri. Wepo ukudza ukudzambo wepo kuti mama wako adafiriseri wachisawiratu kobira mankhwala. Hanzi unozere kuti amai ako akasvika mukufa vachishairatu kana mari kutenga mishonga. Zveshuwa. Asi wepo udatengera ng'ombe zese ng'ombe zidazala kumuitanga ada kuzala. Hanzi asiyo kuzere kuti danga ranga rakazara baba wako achifa iwe. Chadidi ndikudziwa mazi iwombo kuti ndidziwe kuti iwo kufariseri kwadadza chitaba dasako biri ndikudziwa mbolini koma kadakolamu chipatala ndaitata malicho inini kutenda kumalicho ndichidzirira mwanu. Iyo mama wako parafiriseri udafika kuchipatala kumweko. Hanzi yo amai yako pairwa wali kuchipatala kwambosvika ine. Bale nawo nienda kashitarani. Asindo akatibereka. Sawa udapita kurufuku. Hanzi kurufu kaenda ere. Nada nienda kashitarani ndipo bale nawo akadabula kale muyo mwatumo. Urati mama wako adachoka mtima mako wepo. Hanzi saka zviro kuti amai yako ngabuda muwe mako yo. Bala lini tuda malambo kale. Saka kubereka akachita kula kuti zvakatopera. Hanzi yo kubereka vakaita zviro kuti zvakatopera ere. Yemwe kombo shamu kundinesa Antonga anoshandisiwa dafariseri kale ana program ya nyimbo wamwewo. Itu tibatsira yani Antonga pane zvinoitika pale. Ukona nzukuru. Hanzi yo ukuona mzukuru. Ndati ndikuze uyu haashandisiwe. Hanzi uyu haashandisiwe. Uyu ana mpepo. Uyu ane mhepo. Umva. Ipa pane katofona nezvino chodzo kuti pane zvandakaonewa kudali kupatakaenda pale uku
pane kwati kaenda kwakaya musekulu so ndeto pamwachalamba asine shonga makandudza uye kuti ufulidzire koko akauye ndakafona kuti muye akabva auye atombobvuma abvuma uyu munapasho uyu mukomana akutanda botso nozana zotanda botso hanzi uyu atore kutanda botso ndokwakutoita umva hanzi uyu akazingiza amai ake pamuyi amuyi adasiya dzimwe mhasha zavo pamuyi papo hanzi amai enyu mimi pane hembe dzakatosiwa zvitoko zvavo pamusha wenyu iwe mhasha dzamama wako dzakasara pamuyi udazisa kuponi wepo hanzi iwo mbasha dzamai vako kazisa kupi sinyumba yedagwa vantu vadaba yakatogumukira momo zvese iyo daregerera imba yekudonha iwo kuregerera imba yechidonha amai vako zvintu zviye kuparara popo zvinizvo zvokuparara ipapo mama vafiriseri zvinhu zvavo palibe kana chamudaendesa kuhama zavo hanzi amai venyu kusvika mukufa hapana kana wani chinhu chamukaendesa kuhama dzavo ndizvo lini ndikunyepa kadafariseri adaenda kwawo zvintu adasaliramba ine vanhu apa tasaona zvintu zvimene zvakukupasa mhepo iwewe hanzi kuziva kuti iwewe wakutopiwa mhepo nezvinhu izvozvo apa wakuchera foundation ya nyumba 30 rooms hanzi apa wakusvika kuchera 30 rooms foundation ndikunama kuti adachera nyumba 30 rooms ndikunyepa here kuti akachera 30 rooms kuchera foundation zikabiri zongona zowepo hanzi mari yongoona here kuchera 30 rooms programa inanga ikafuna kuti ndichiite kuti programa imwe share pamaida kutilombera futi amai pamwe ndiwakatowabaya ndikukuvhunza wepo hanzi ndikukuvhunza iwe ndopa waichera foundation yacho imeneyo 30 rooms zikabiri zongonazo hanzi mari yachangoona here yekuakisa ungausina ungosina kuchera na ulongwa basi kuenda kazwana kobini funa zawaka ungoita program chete kuti wozovaka ndofungaida kutilombera nokuti pamwe amai ndiwakatobaya amai kuti atole nyamara nandi nada kutanda botso mweko hanzi kwete ingozika iyoyo kwamai achatotipedza akutotanda botso kona mpepo imene mhepo iyoyo mpepo imene ikutambuza lini wewe weka wamva hanzi mpepo hasha impano hanzi iwewe usadondigumbura hanzi mhepo iyoyo haisi kutambudza iwewe wega apa kana ndikataura kana mushe chaiwo handina nototidzwa anototishandisa ndiwepo ndoda simudza mpepo dzese hanzi iwewe ndowakasimudza mhepo yese iwewe ndiwawo umva wanzwa imo munofuna ri muntu afuta ngata kuti dherera muno hanzi ini muno handiderere ndikupweteka na mankwala yanga hanzi ndokujamisa zvimbo muno iwewe ndakakukwadza nemishonga umva wanzwa ndi muntu mkuru hanzi ndiri munhu mukuru sereke sawota mumuita kutana mwana mng'ono tangweranyi hanzi ndokita ngokutaura nemwana mudiki sei zvandikukuza zvindikukunamiza one hanzi zvandikuta zvese pane chana unyepera ndiwanduza hanzi ndiwanduza apa chagula namuchi mombe dzacho dzapera mota ichafamba tsapanopa kumuyi kwa mama ako mfuna kuti munonoka pagari muchapagarana chani hanzi nizvo ndinoda kuti unobhadhara umusha wamai ako munobhadhara nei popa ulibe chaunacho wepo hanzi iwo izvozvo uri tsuru hauna chauinacho wakuchera nyumba foundation 30 rooms wakuchera foundation 30 rooms etocha mwari akatoona apo zikobiriso zvakawaka ulibe apo mari yacho kuvaka yacho hauna ukuchera foundation na ulongwa ndakaza peza kobiri ndiwake hanzi apa ungochera foundation neulongwa chete ndakazowana mari ndiwake ndiwei ulongwa wacho wamaida kutobaya nini kasisi nada umwe kutopenga umwe nzeru dzake dzatotsveka umwe hanzi akutopenga nada nzeru dzake dzinototsveka pankani ya mama wacho uyu pfungwa dzake dzakatomuzvenga panyaya yekutsoro kwaamai wacho iwo ana angu asikana ari kupona iwo vamwe hama dzako dziri wamwe tu akashaya ndasara nini nekamwe kamudiki kane 18 years neiwawa apa ndaitoti pamwe ndini ndichatopinda pajana iwe iwopo ufuna kusununguliwa one iwe uda kusunungurwa here kana kuti kwete ndingadziwambo lino kuti ndinadzimpepo penango ikwamwe ndimwe asekulu mumbaona bzakutsogolo ngabatsiriwe tibatsirei bopa nkhani ilipo njakuti nikubwera kwandachita kokuno ndibobwerera nkhani anu mamva hanzi ndikuye kwandikaita kunongana umboingawo nyaya yenyu muunzwise kokuno ndabwerera kokuno masawera yanga ndinabira kokuno ndachita dzulo ndazokata dare renyu mwipo hanzi nini ndakawira kuno kundakokewa nasawira wangu kasina ukuse kuti ndiite nyaya dzakafa nenyaya yebira mwanzwa mukunzwisa
sosa panopa kokuno ndilibe mankhwala kana chala kuti ndikupase imipo. Hanzi nizo zvizi kunokwana mshonga ukukupai. Totengesa tumbuzi tiende. Mufuna tumbwere ku Zimbabwe mbwere ku Harare. Hanzi ndoda kuti muye ku Zimbabwe ku Harare. Vanhu kudziwa lini ku Harareko? Ini ndakambokuyenda. Kana sikudziwa wepo. Umwe anokudziwa ku Sidhadhe umwe. Hanzi ku Harare anokuziva here. Tinoenda tinotengesa mbudzi twasara. Mbwere. Musimbwere mukale mushe. So papa nkani imeneyi. Hanzi nyaya yari andikutaura panapa. Mufuna kuti nolipa. Hanzi muda kuti munoripa. Apa chanolipa nei? Mukumva? Manzo. Ora ng'ombe sathuzo zidasiwa na papa Samara. Ufati mipo mtsvage hama dzamama wenyu. Hanzi ndoda kuti mutsvage hama dzamai venyu. Mukana upasi. Hanzi mugara noupasi. Ya, ndifuna munduze plano kuti nifika tani kumweko. Nada mimba mukubwera ku Sidhadhe. Pamukuya ku Harare. Imbandi nisawira wanyu wamva. Hanzi nini ndinisawira wenyu. Pamukubwera ku Sidhadhe kumweku. Hanzi pamukuya ku Harare. Mubwere na hama mama. Hanzi ndoda kuti muye nehama yamai venyu. Anzazi zawo kana zizi penyu kana zidafiriseri mubwere na vana vawo vana anzazi zawo mubwere nawo ku Sidhadhe. Hanzi muye nevana hanzazi zawo kana kuti idzo hanzazi zawo kana zizi penyu andizvi. Ngatotamba nawo zvishuwa. Mubwere nkani mhosva dzukuru wangu. Ifuna kuti iripiwe. Hanzi mhosva kana iri mhosva itori mhosva inopera nokuripa andizvi. Kana ikatoita ngozi nzukuru wangu zvekuti ndikupase mankhwala kuti anzifuna kutsipika mpepo yangozi. Nada. Mofuna kuti iripiwe. Hanzi ngozi inana mshonga wokupa mshonga kuti itsipike ngozi kufanira kuti iripiwe ipere. Ndikakupe mankhwala kuti ngozi yemali inongo zvinonyamala madzamashoma basi. Hanzi ndikakupa mshonga zvinhu zvinongomira madzamashoma. Mawa mudzanditukwana mipo. Hanzi mangwana handidi kutukaniwa nemimi. Ufuna kuti ndichite nkani imali. Nawe kuita nkani inoperera panseu. Hanzi handidi nyaya inoperera parodhi. Tikupeka. Ukumva? Wanzo. Ukumva seko. Sikana ufuna nkwasa mwepo. Hanzi ausuda unkwasha ero uchache ma. Kwasa nembamfuna. Sikana nakanaka nchemusha tochemberera adzina kupinda munyumba. Kana mwana Hanzi chaiyo. sikana asvike mumazera ake asina kana umbwana murume kana upinda umba. Nada zilibwino basi kuti akhalemba na mamona. Mbala funa lini kulewa nemi zvijinji. Hanzi ndini handisida kutaura nemi zvakawanda. Ndakubwera kwandachita kokuno. Ndakubwera nkani yabira. Hanzi kuuya kwandikaita kuno ndakaingabira. Thundu yangu yamankhwa yadasala ku Zimbabwe. Hanzi ni mishonga yangu yakasara ku Zimbabwe. Tikupeka seko. Ukumva? Wanzo. Tikupeka seko. Tibatsire zvishuwa apa mbudzi tototengesa. Wepo. Iwewe. Katana na familia yakwe. Hanzi yo ndoda kuti ubatane nehama dzako andizvi. Ukumva zvandikulewa? Hanzi kunzisa. Tikupeka hama nembabva. Katana nemipo. Hanzi batanai imimi. Zvidachitika. Zvakaitika kumashoro zvakaita sei? Chadidi. Zvakati mubwere na familia ya mama. Hanzi ndoda kuti muye nefamily yamai venyu. Nada tikubwera na. Nawo apa. Nenda tora nawo. Muwapagali. Mimi munovabhadharira kana mari yemabhazi. Okay. Mubwere ndichimanyizire ntchito. Hanzi muyeko kundiite zvandichaita. Wepo upole wepo kutodwala mwepo. Hanzi yo kutohwara iwewe. Wala nevana. Kutodwala wepo. Hanzi kutohwara kaizvo ndindakutarisa izvo. Enda totapa makaponya mshonga kaini kuromba kwakaita. Saba lupa mkazi wako ari kuponewo. Hanzi yo mukadzi wako. Akaenda akasira na 3. Chikalimbo chimambala chile. Saba wapo pa anthu ese ndiye munthu kwaye basi. Hanzi yo pa vanhu vese yo ndiwe munhu chaiye chete. Sini chidzinyanga namba ndikonamo ingati ndine munthu wabwino. Mama wako adaipa. Amai wako akaipa. Hanzazi zako zidaipa. Hama dzako dzakaipa. Mkazi wako adaipa pomwe. Mkazi wako futi akaipa. Wepo ndiwe munthu ari bwino basi. Iwo ndiwe munhu kwaye chete. Ndinotoona. Vana wako ari kupona. Hanzi vana wako ari kupona. Bakhala kwa uyu kwatitia wawa mwewa. Ndinotoona. Mbani famba manje. Chinofambiwa hapana chinooneka. Wakuchengeterwa vana mamana. Hanzi wakuchengeterwa vana mumara ino. Saka pfumayo chadaitengera chacho pfumayo chadaitengera. Atotenga pfumayo tuje wega. Hanzi chawakatora pfuma iyoyo kuti uje wega chete. Tangoda wangu chijana vana vako zvazviri nani. Zvadeyo wangu chichigone vana vako zvave nani. Naya kuti wanawa ajembo kuti yani pfuma yanguyo. So imipo adzukuru wanga. Imimi vazukuru vangu. Ini ndachitwa tiu chidegule. Ini ndonzi sekuru chidegule.
kuyamba kusangana kukuno hanzi kutanga kusangana kwa Mozambique ukuno lero funa nini kulwane mizi nyinji hanzi nazo kutana nemizwa kawanda nditika umva ndapupuza babira apa mfuna kuti nkomwe yanga izolole hanzi omwe yangu ikufana kuti izolole tanjita basa babira sa mfuna kuti mipo alapaji anga anza kuzani mafambiro mukwera mapasaji mubwere kusidade nimalize ntchito yenyuyo asimipo mubwere nanzo za mama wenu hanzi mimi muchaudzwa mafambiro handitika neazukuru wangu awo muchazo kuti musvike kudare kwangu nehamadze amai mkweza mumotole karoye aifunga kuti ndakaisa shuga kani nada kalmoto imwe ilibekikwa shuga imeneyo hanzi mota yeyo ainomboiswa shuga umba kufinisana kwaida chita andidi angonyamala basi hanzi andiri kufa kwaikati akangonyalala chete nawe shuka nawe kuvenga familia yako na zvintu hanzi usavenga hama dzako nezvinhu zvakadaro ufuna kulewa kuti nkani imene ikakazirisiwa kalo ifamba lini hanzi da kuti uone kuti takagadzisa zvinhu izvi mota haifambe here ikafamba chiri chense nikupasani nichita manera nada nawe tupase ine hanzi haya kwete handisvika kuti upenini ena nolipa kwakuda kupala mhosva imwe hanzi kwaukaita nyaya dzako kwamai wako umva nada niende zvakanaka chabwino mipo ufuna lini kulewa nezvinyinji gudukani hanzi mimi handisvida kutaura nemi zvakawanda handei zvedu tinoonana mauya kuharare timaite basa chabwino tokani zvinyi panja hanzi kudai zvinyi panja. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 6377 487 2063. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe.